mi munoti ini ndini ani. Mustara Jesu, haleluya. Mwari werugare ngavatibetsere kuti patinonamata tiri kumakereke kwedu kwakasiyana siyana, tiri munzvimbo dzakasiyana siyana, munyika dzakasiyana siyana. Vadikani hama, tinofanira kuziva watinonamata, tinofanira kuziva watinofamba naye. Nawu haisi yekungonamata, nawu haisi yekungopfugama, nawu ndeye kuziva wauri kunamata, nawu ndeye kuziva wauri kupfugamira. Kristu anoti imi munoti ini ndini ani. Pita ndo paanopindura kuti kana muri imi muri mwanakomana waMwari wekumsorosoro, muri mwanakomana waMwari wekumsorosoro. Jesu ndokuti aiwa kaiwe Pita, nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi. Kureva kuti nhau yekuziva Kristu inonetsa kumuziva panyama neropa. Zvinotoda denga ripindire kuti ugone kunzwisisa Kristu. Zvinotoda denga ripindire kuti ugone kuziva Kristu. Zvinotoda chizaruro chinobva kuna Baba. Jesu anoti nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi, asi Baba vari kumusoro kudenga ndovakuzarurira. Asi chinzwa manje, kune zvinouya nekuziva Kristu, kune zvinoitika nekuziva Kristu. Ndoziva kune vakawanda vane mibvunzo kuti kubvira kare kare ndichinamata, asi handisi kuona zviri kuitika muupenyu hwangu, handisi kuona shanduko muupenyu hwangu, handisi kuona shanduko kumhuri yangu, handisi kuona shanduko kubhizinesi rangu. Ndati pakunamata unoda kuziva Kristu, unoda kuzarurirwa naBaba vari kumusoro kudenga. Kana wazarurirwa, kune zvinouya, kune mabenefits anouya nekuziva Kristu. Saka ukanamata usingamuzive, unopedza makore usina chaunowana, unopedza makore usina kusangana naye. Chikonzero hausi kuziva wauri kunamata. Nekuti bhuku rati achingopedza chete kungoti ndimi Kristu wekumusoro kudenga, unonzwa iye oti neni ndinoti kwauri, neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, ndiwe Petro, ndiwe Petro, pamusoro peruware urwu ndichavakira kereke yangu, masuo eHadesi haangaikunde. Neni ndinoti kwauri, neni ndinoti, ndiwe Petro. Kwakutoshandurwa, kwakuita zita remurume anonzi Pita, wakutoendeswa pane imwe level kana kuti pane chimwe chidanho, nekuti waziva Kristu, waziva Kristu. Kana uchida kuenda pane chimwe chidanho, kana uchida kusimudzirwa, kana uchida kubhenefita kubva kuna Kristu, unofanira kumuziva. Womunamata uchiratidza kuti unomuziva. Zvikanzi neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, ndiwe Petro, pamusoro pezvu iri rinoti Petro ndichavakira kereke yangu. Ndoda kutaura muchidimbu pamusoro penzwi rekuti Petro. Izwi rekuti Petro rinongoreva kuti fragments of the rock, kureva kuti tumatombo tudiki diki twakabva padombo hombe, twakabva padombo hombe. Muchigriki dombo hombe rinonzi Petra, kureva kuti rock ndo dombo hombe. But kana ronzi Petro twatumatombo tudiki, tumatombo tudiki. But ndoda kuti undinzwisise, vazhinji vedu tinovhiringika ipapa. Vanofunga kuti pari kunzi ndichavakira kereke yangu paruware urwu, vanofunga kuti pana Pita. Kwete pana Pita, pari kunzi tutombo tudiki. Tutombo tudiki ndiyo revelation kana kuti chizaruro chaitwa nemurume anonzi Pita, chaari kunzi haana kuzarurirwa nenyama neropa, kureva kuti chizaruro chekuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari wekumusoro-soro, ndicho tutombo tudiki itwo turi kutaurwa, ndiyo revelation. Zvikanzi ndichavakira kereke yangu, ndichavakira kereke yangu pamusoro petutombo tudiki utwu, revelation, kuchireva iye Kristu wacho azivikanwa naPita. Ndo pari kunzi naBaba, isu tiri kuvakirwa pana Kristu, tiri kuvakirwa pana Kristu, tiri kuvakirwa pana Kristu. Saka pari kunzi ndichavakira dombo rangu ndepana Kristu. Ndiri kuda kuti nditipedzei ndichitsanangura chinhu ichi. Unonzwa iwewe kana kuti unoona ipapa taverengesa pavhesi irori
randakatarisana naro randiri kuda kutsanangura irori ndoda kuti uone chinhu chakauya kuzoitwa naKristu. Kristu wauya neumwari hwake achibva kudenga. Paari kuuya, ari kuuya kuneni achiuya kunewe, ari kuuya kune hama neruzhinji rwakatikomberedza. Iyesu takanga tiri mumadhaka, tiri mukurasika, tiri muzvivi zvedu, tichirarama mumwe nemumwe mararamiro aaida. But Kristu paari kuuya, ari kuuya kulevel dzedu, ari kuuya kuzera redu, kuzera kumadhaka kwataive, ndo kwaari kuuya. Unoswera achifamba nana Peter, achifamba nana James, navadzidzi vose achifamba navo. Iye ari Mwari zvake, mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Ndokubva adzika kwakuuya pazera redu. Toti Kristu aningeiko chaadzikira chii? Chadzikirwa naKristu chandoda kuti iwe ubate chakakoshesesa. Kristu wadzika kuti azouya pazera redu, otitakura iwe neni kubva pazera redu achitiendesa kuzera rake. Otitakura iwe neni kubva pazera redu achitiendesa kuzera rake. Ndo paunonzwa bhuku roti kana tiri iwe neni tigere pamwe chete naKristu muchadenga. Taenda muchadenga sei? Tatakurwa naKristu ndokubva atiendesa kuzera rake. Ndina ari kundinzwa here mangwanani ano? Muzita raJesu, haleluya. Zvinotsigirwa nevhesi number 19 yabva yati ndichakupa maki chaunenge wasunga pano pasi nekudenga chasungwawo. Peter haigona kusunga pano pasi zvichisungwa kudenga asati avakirwa pana Kristu. Peter haigona kusunga pano pasi zvichinzwika kudenga asati avakirwa pana Kristu. Peter haigona kutaura zvaanotaura pano pasi zvichigamuchirwa nedenga asati avakirwa pana Kristu. Chinoita kuti chinamato chive neshanduko, chinamato chive nemeaning, chinamato chibatike inhau yekuvakirwa pana Kristu, kwete pamazita evanhu, kwete pamazita emidzimu, kwete pamazita emashave, kwete pane zvimwe zvese zvepano pasi, but ukavakirwa pana Kristu, ukavakirwa pana Kristu. Kureva kuti chinamato chashanduka, chinamato chane authority, chinamato chane umumu, chinamato chane chiremerera. Kureva kuti chaunotaura iwe wakavakirwa pana Kristu chinozadziswa, chinoitika. Bhuku roti you shall declare a thing and it shall be established. Hakuna chinoestablishwa kana usiri pana Kristu. Hakuna chinoitika kana usiri pana Kristu. Mira pana Kristu mudikani, gara pana Kristu mudikani, namata uri pana Kristu, namata uri pana Kristu. Haikona kunamatira kumwe kwese kuvanhu nekuti enda pana Kristu. Obva wapiwa maki chaunenge wotaura iwewe chinoitika. Kana ukapfugama ukanamata, mhinduro unoiwana ipapo. Kana ukateura unonzwikwa naMwari wekudenga. Rega ndipedzise ndichiti kunamata kunonakidza, kunamata kunotapira, kunamata kwakanaka. Nekuti unenge waane simba rinotendwa kunyangwe nedenga, unenge waane simba rinotsigirwa kunyangwe nedenga. Hauna mashoko anoenda mahara, hauna munamato unoenda mahara. Kana ukasvika pane vanorwara ukati pora, anopora. Vakasungwa ukati sunungurwa, anosunungurwa. Vakafa ukati muka, vanomuka. Nekuti hauzviite nesimba rako, but unozviita nesimba raKristu Jesu. Iye wakatifira pamuchinjikwa. Handei pana Kristu wadikani, ngatibvei pavanhu, hatibvei pafilosofi dzevanhu, handei pana Kristu. Kunamata kwedu kunonakidza. Mwari wokudenga vakuitire zvakanaka, vakuropafadzei. Ndichipedza regai ndinamate, nditaure nyasha dzaMwari pamusoro peupenyu hwenyu. Tinamate. Kuna Mwari wakarurama, Mwari vazere nengoni. Ndataura inzwi renyu kuvana venyu. Mweya mutsvene, Mwari wedu naIshe wedu Jesu, zviratidzei Mwari kuupenyu hwevana venyu. Wese avakirwa pamuri ngaapiwe simba iro ramakativimbisa, kuti kuna vose vakamugamuchira vachapiwa simba rekunzi vana vaMwari. Ngoni netsitsi dzenyu Mwari ngadzive pamusoro pavo. Vamwe vari kurarama vari mumashanu, vamwe vari kurarama vari mumazita evanhu, vamwe vari kurarama vari mumudzimu,
vamwe vari kurarama vari munzvimbo dzakasiyana siyana dzisingafadzei. Asi ndiri kuti wese anzwa inzwi renyu ngaawanirwe nyasha, ape upenyu kwamuri. Kana apa upenyu kwamuri agowanawo makii semi munoti ini ndini ani. Muzita raJesu, haleluya. Mwari werugare ngavatibetsere kuti patinonamata tiri kumakereke kwedu kwakasiyana siyana, tiri munzvimbo dzakasiyana siyana, munyika dzakasiyana siyana. Vadikane hama, tinofanira kuziva watinonamata, tinofanira kuziva watinofamba naye. Nawu haisi yekungonamata, nawu haisi yekungopfugama, nawu ndeye kuziva wauri kunamata, nawu ndeye kuziva wauri kupfugamira. Kristu anoti imi munoti ini ndini ani. Pita ndo paanopindura kuti kana muri imi muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro, muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Jesu ndokuti aiwa kaiwe Pita, nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi. Kureva kuti nhau yekuziva Kristu inonetsa kumuziva panyama neropa. Zvinotoda denga ripindire kuti ugone kunzwisisa Kristu. Zvinotoda denga ripindire kuti ugone kuziva Kristu. Zvinotoda chizaruro chinobva kuna Baba. Jesu anoti nyama neropa hazvina kukuzarurira chinhu ichi, asi Baba vari kumusoro kudenga ndo vakuzarurira. Asi chinzwa manje, kune zvinouya nekuziva Kristu, kune zvinoitika nekuziva Kristu. Ndoziva kune vakawanda vane mibvunzo kuti kubvira kare kare ndichinamata, asi handisi kuona zviri kuitika muupenyu hwangu, handisi kuona shanduko muupenyu hwangu, handisi kuona shanduko kumhuri yangu, handisi